vakutera ndi gogo Christine uyani ndamaya atangudza kuti sisivena vakaberekwa kwa Ziweya vanowana Nyati saka vakamirwa nagogo Christine. Sangano ramari ini ndini mai wafeni naye kana maimbotiona chinhu chetiri kuita kuti titende ini ndasumukira kutenda mukwasha murume waDavid nekuti ndiye azotoakura mutoro wemwana wedu kusvikira petiri panapa titori kumba kwaDavid. Ndiri kuda kutenda zvikuru kumurume waDavid newabereki wake. Ndiri kuda kutenda ndibatsireiwo nekuti hakuna henyu wabereki wakabereka murume waDavid. Ini seine mweya wandizi ndinongoziva iye David nekukura kwake mumaoko mangu, asi zvandasumukira ndizvozvo chete. Makaita henyu makatichengetera mwana, makaita henyu makaita henyu makatichengetera mwana wangu. Hapana anga achagigoni mukoma wacho akambotora David akazozvitongesa kuti mwana uya anga ndochengetwi nemukoma wake ini ndiripo. Akatorwa ndofunga akapedza mwedzi tikazondwa wafona kuti adzoke. Tambofonerwa futi kuti tatora akwa kwamberi. Zvichibva zvakona achibva ati ndofunga akataurirana nehanzvadzi yake kuti ungaregerewo here mai vachindochengetwa nemukoma wavo iwo uripo. Makaita henyu ndiwo mazwa angu chete, makaita henyu. aiwa toda kutenda mbuya mnoza zvinonakidza vachikudaidzwa kunzi gogo Christine. Tinoda kutenda gogo Christine nemazwi avo vachitaura samai vasisifeni. Zvino vanotera ndisekuru Ziweya Nyati uya henyu muzotaura mazwi enyu mashomanana. Mashure masekuru chadaidza murembo wokwanga ndiyo chataura chakuudza kuti ndiana chataura. Pamusoro sangano rese auya panapa ini ndiri sekuru wechidiki ungaone kudari kunge ndakura kushaya chekudya umbowo ndoda kupa shoma ndewekuti muzukuru wangu Feni mukuru kwazvo pendiri dzimwe hama dzaifanira kunge dzichipa umbowo hwake dzakapera kuparara dzikatama. Saka ine panapa handingapi umbowo hwekunyepera vanhu, saka handizvikwanisi. Ini ndinoda kuti muzukuru wedu uyu enga aine chipo chemanzwa achitaurwa ichi, asi pendakazotangawo kuti ndada kuti kureiwo izvozvi ndine 37 years. Right. Saka ndinoda kuti mubabate pamwe 37 years nemakore manzwa achitaurwa aya, umbowo hwacho hunenge husina chokwadi. Asi ndinoda kuti ushoma, ndinoda kuti muteerere zvikwawo zvinonakidza kana zvisinganakidzi. Ndinoda kuti muteerere
shuwa wazukuru wangu iwawa wengu waine chipo. Wengu waine chipo. Iyeyu enge petakatanga kuziwana kuti ndakubvawo mukukirechi. Ino mani yengatwaza sekuru ndopota ndichikudzidzisai iye zvinezvo toda kuti wazukuru tese tisipota tichisangana pagore kutera kuti imimi muzive wazukuru wenyu. Saka asi chekutanga tichatanga taitira kwenyu ndokutichatanga ungano yacho iyoyo tozoti tozototenderera kwese kwese. Ndingati ndo umbowo hwendingape asi pazodimburwa pahwavadimburwa pahwavaita ndufu dzakawanda dzambotaurwa amene mufundisi ere kamupasara ndiani wanhu wamagwaya waya kuti hanzi remangwana hanzi ita kuti kana tichiri wapenyu tinozonge tichari izvozvi kwaka wakatorunga mapurogiramu iwawa ekuti tizoita asi watama wanhu wawandawo watotama ipapa. Saka ndo masoko endingape emuzukuru wangu kuti afambe zvakanaka. Mapurogiramu aakasiya aronga tichaendera mberi nawo kana tiri wapenyu. Asi pekupedzisira ndoda kuti watungamiriri wese kusanganisa ona iwoyo wa-MC newafundisi wese ndo mazuva angu ekupedzisira. Ine hazvina kundifadza ndiri kumushawo. Ndaizonzwa muzukuru wangu achinzi aendeswa kuchipatara chonge chakumuramba chamudzosa nhasi mangwana chaino. Taizwa kuti munhu akaenda kuchipatara kare ipo pendakavati kurei pacho aibva aonekwa kana adzoswa kumba mupenyu. Saka tiri kuti watungamiriri wenyika wada kuzoita newaripo wagadzirisa achataura akamirira mukwasha Dr. Nelson Pabinas Okwanga. We're now going to invite engineer Dr. Boston Odongo, who is going to speak on behalf of his cousin Dr. Nelson Okwanga, as well as on behalf of the Ugandan community in Zimbabwe. I saw quite a number of them outside. I saw Grace Majonga also outside there. Quite a number from the Ugandan community. So, Engineer Odongo, where are you? You know, he's usually not said, please come over. Yes. Yeah, I was wondering where you were, Engineer, because you are conspicuous. That's Engineer Boston Odongo, who is going to say a few words on behalf of Dr. Okwanga, as well as on behalf of the Ugandan community residing in Zimbabwe. Dr. Odongo. It's a little bit short. We'll adjust it for you. I would like to firstly register special thanks to the Reverend of Catholic Anglican Church of Memory and his choir and the team who made this gathering successful so that we can say farewell to our beloved sister-in-law, Fanny Teresa. Thank you very much, Reverend. I would equally like to thank all of you who devoted your precious time, especially this time when movement is restricted, and you all sacrificed and came to help us in physical, but in spirit, we will still be together with Fanny Teresa for life. Fanny Teresa was a peacemaker. She has traveled to Uganda
We have advised people in Uganda, they are equally very, very sorrowful on what has happened to her. But there is very little we can do about it because God has made this decision, and none of us who is here can go on his way and stop what has happened. We will just say the life which she has spent up to this time was great enough, because even many people probably don't reach the age which she has managed to reach, because she passed on last week on Wednesday. My sister-in-law, Fanny, was a peace-loving person and spent most of our time making sure that there is peace on earth. Let it be with relatives, let it be with friends, and let it be in ourselves, the son-in-laws, and all this. He was always a champion of making peace. Even probably in our constituency where she was an MP, I'm sure she spent most of her time making peace that side. And she was great, and she was a hero in that. Since time is limited, I would like also to mention that she managed to champion inequality in human beings, especially in politics, Zimbabwe women in politics. She was the pioneer of that. That was a situation which was seeing us see an imbalance as humans in all activities which God has created us to do. But she championed that, and she formed an organization called Zimbabwe Women in Politics, which is something very, very great. Politics was dominated by men. The minister is a man, the vice minister is a man, the permanent secretary is a man, and all this and that. When she came in, she has managed to create equilibrium, and you can see there is now a balance in nature as far as God has created us in this world. Which is something which is very great, and we should not forget her because of that. I'm sure there are some other people who will come in here to highlight more details on that in regards. So I thank you very much for coming in, and we'll say bye-bye to our sister-in-law, Fanny Sirisa. Thank you very much. I'd like to thank Engineer Boston Odongo for those remarks about Sister Fanny. Like I said, we really don't have enough time, so we want just to say a few highlights about what we know regarding our life and times with our sister here, Auntie Fanny. So let's just make our presentations very, very brief and to the point. And for now, I'm going to call upon the young sister, Dakushedza Mnina wavo Netsai. Unyanyo Janzi Netsai, muzotaura mazwi enyu mashomanana, amda kutaura nezveyakoma wenyu. Ungoita mashomanana, asi ndoziva kuti anenge aine muzamo. Kamsori baba zvamuya, kamsori sangana. Ndakamira pano ndonzwa kudzakirwa. Chandoda kukuudzaiwo hama dzangu ndoda kuudza nezvekurwara kwakaita mukoma wangu. Angari munhu akandiri very close naye zvakanyanyisa. Ndakachema ndikanyarara. Bati zvachikudzei vakatanga kurwara macho. Sezvamambonzwa kumashure vakanga vaine BP, vaita BP vazoti very pashuga. Vabva shuga vaita local eyesight. Bati kuzorwara kwavo vakatanga nacho. Zvasvika pano. Muna Juni varwara mwana una zvanyanyisa Delphine. Akauya kuSanto. Akati mama mukomenyana. Ndoba nena Delphine kana vaona. Sisi chi chino chandaiziva vanga vasina loss of appetite. Ndikati mukonzwei vakati hapana pandinyatsonzwa sakuzwa kuti ne loss of appetite. Sezvine paparo vakapekuti vaende kudandaro. Pocho deiro randasvika randadedzwa nemwana. Ndodhera ndakabva ndonasiya kudandaro ndinasera musukuru.
ndokadaenda nadani vaenda vaogara kuhospital ndobva vazobuda vachinzi vanani vaodzoka vaogara kuti after a week ndobva defina fonazve zvikanzi mama mukomeni aita maronda lemoni ndobva ndamhanya zvipinda mumakoyo defina chibatsirwa nekwasha musekiwa vanaenda vandasvika chii sisi zvandaita maronda nditsai usainge usina kwaona ndoda kuti ndigare nditaure newe vatitangaona maronda ako osvika maronda ndakaona ndikati asisi maronda aka asinamira mushi zvanzi ndo zvandakudetsera kuti uone kuti zvakaita saka todii zvanzaiwa ndirakuisa kuchipatara sezvinewo mukwasha nemwana defini vakaronga sisi ndobva vadzokera kubasa asi jera ndapedzisira kuvaona pavazoenda kuhospital vanga ine hope yekuti vachararama wai ndiri kudaro vakati wane organization yavanhu vakatanga vakanditi netsai usati waenda da kuti kuita budget yezvinhu zvachaita sei zvezvo zvada kuzoitawo iwo ndikati ndonyora sei budget handisikuiziva sisi zvikanzi budget nonongonyora mafigures wondiedera since ndisiri kuona ndikati its fine nyaya dzakazodzoka dzowanda zvadzo pandakasisi ndakuenda zvikanzi wakuenda ndikati ndakuenda ndobva paya pandandozodzoka musi wechitatu ndichi kunyora ndabva kuchikoro zvikanzi its fine kana uchishandisa isati fine but ndishandisa isati hazvina kuzoenda sokudaro mande ndakazonzwa mwana kufonera indabva musi wesati akunditi komeni tazomaisa chiva zvazoita wese zvazoda ndopa ndakazoenda kuchipatara kwacho ndakanoona kuti zvazina kumira zvakanaka but vakazoterapoirapoi zvavo ndobva vazoita kunge zvirinani bcause tatakutaura tatakunzwana machitaura zvese ndopa ndazoti last saturday ndopa ndakafonera defini zvakupenda muchipatara bcause ndaiwanzopinda maweekends nenye kuti juni vaida kudiwa munhu wani ndodambudziko rake kokuchipatara nenye covid defini akati mama pindai ndakamusana nekuchipatara nayo ndopa ndapinda ndikatotaura nasisi tikakurukura tikadivataura paipa kuranda kurwara munenge ndarwara chii zvanzi vanga vachiti kuchabuda asi ndarwara saka nyaya yakazoita ndeyekuti defini akazopinda sandi ndobazofuna zvamama vasikutaura ndikati chii zvanzi handisuziva mande ndokandafona defini ariko defini akati mama vachadzikunake ndopa ndakazoenda unozvionerawo ndina wandaitaura naye hatina wandaikunaye zvazvakaoma ende before pavakadischarge ndobva vadzokera same day zvazvazikamira zvakanaka saka pandakazonziva nhakupinda vese musi wechitatu ndopandandanokumbira kuchikoro kwandiri vandaenda ndaitingo ndichadzokera kuchikoro but nesituation andakana kuchipatara handakwanisa kundizodzokera kuchikoro ndakaswera kuvodindi kusvika zvazvosvika pakuti kupera kwazvo kwazvakaita saka ndokukura kwandoita but ndoda kuti sisi vangu she was a heroine rari gamba handiri kunyeperai vairwira chavaida ende vaichiona chavaida vaikurudzira vanga vaine rudo vari munhu wezvese hapana munhu wavaisarudza ndoda kutenda vana kwasha sezvamborehwa naamai mama pamusoro endakudedza nezita mama kristina zvavambotaura vataura kandoda kutenda mukwasha ende mukwasha ndamutenda ane rudo ndakachengetwa sisi vangu ndofunga mabhushungu ari kuziva kuti takaitwa basa ndoda kutenda defini fought a good fight ramba wakadaro shinga mwanangu ndozvazvinoita kana mai vako tiri pano nemiwo chandoda kupesira mashoko yevanasisi netsai ari pano chinetso akarihwa nafeni ndiri pano nemi musazondisiya musazondisiya munasisi vangu bhosi ndiri munhu anda kutaura saka munhu andaitaura naye hapasisina ndiye munhu andaikoti ndikambovaiva kudai ndaitoenda kusisi zvazodai zvikazodai ivo vachindudzawo zvavo saka ndikukumbirawo anasisi vangu musazonditi unetsai munotaurisa ndinotaurisa sezita rangu but muzondigamuchiro sezvazviri Natenda mengi netsai nemazwi avo iwo sisi defini avo vachitotaurwa vanga vambosimuka pavari ipapo tivaoni mwana wasisi feni sisi defini ndo mwana wavo vepano paSt Peters tinomuziva nokuti nguva nenguva vaibhoya vachizopinda nesu pano saka totenda igarai ko mukwasha ari kupi vari kupi vari panze okay but vatendwa vozotitenderawo nekuhamba neshamwari sekutendwa kwavaita tinokutendai zvikuru kunyanya nechikamu chekupedzisira cherwendo rwafambwa nasisi feni zvino mwana Elaya ngaaswirira yake Elaya
pamusoro esangano Mwari, pamusoro evana mukoma, pamusoro evana baba. It's not easy kuti mwana simuke ataure especially about amai, but maybe it will be easy if it is the other way. Because rudo rwa amai hakuna kukunda. Nichatanga nikuerenga a quote from the book of Ecclesiastes. To everything there is a season. There is a season to be born. There is a season for everything. There is a matter under heaven. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to pluck up what is been planted. A time to weep and a time to laugh. A time to dance and a time to keep and a time to cast away. Today amawadiwa takaungana kanaka chikakurenga mabasa amai avaita. It's not easy. Session tanamutora dokutanga. It takes a muda kurangalira and to share the joy and the gift of life tatakaitiwa na amai. Fenichiri was born on the 10th of November, 10th of November 1951. We were born, the two of us, me and my sister, and the last one. It's very hard to say goodbye and to wish you to die. But it's a good start of you will never know about tomorrow, and we never know what is going to happen. We only say good night, but we don't know if we are going to wake up tomorrow and face the daylight. But it is that faith which keeps us going. And I keep going for to see what you should because giving story on my phone, but answer to Tim Garden, Timaru in Garden Ramari. Like we to fund this on to Tumabanza, and then we to Leroy. One rose, which is the best one. So Marika now out, she always goes for the best. So it's one of the best flower, but it's not the ones that you should susu. See one by Muda, two slash I eat one, I eat. So let's listen the pain. And only remembering the good and the life she gave us. I know I take pride to say she was my mother. And at one time I was wondering, because my father passed away when I was a little boy, and I always wonder why he had to leave my mother. I was saying one day I'll ask, but every time when I go for the holidays, I didn't get that courage because I was young until my father passed away. But after he passed away, I take it upon myself. I want to find the reason why exactly. But I didn't have also the courage like she had. But I said to myself, okay, the only way I can do is, whenever I'm with her in the room, I'll imitate my father's structure and I'll imitate my father's voice when I'm talking to him. So I'm trying to pick what exactly, who was wrong there. But it was that I think one day when we were talking, then it was just after I got married when we were talking, and she had just left in Red Banner, then she's starting with the Auntie Togo. Here, the way she was talking, it was from Red Banner, she was dealing with the children. But now when she went with Auntie Togo now, the way she was talking about empowering women, then I used, what is this? Then we want to explain her. So during that time, we didn't have to watch news and I would teach preparing my newspaper to know that this is the election time, because all the MPs will line up every evening coming at the house to ask, we want to in our constituency, she will go there, gather all the ladies, try to mobilize the votes for the MPs. And sometimes I joke around and say, why don't you be an MP on your own? Stop doing this for these ladies. This must do their own thing because you are the one who's doing everything. So go and be an MP. So the time she was with the whips, then she decided, I think it's high time now. You were right.
I must join politics now. So I asked him, okay, there's 2 horses. There's horse A and horse B. Where are you going now? Saka, first one, you won't know what they no, because these past 10 years, I think we've been working with both of them. So, but I think we mentioned about 2 from both horses. If you ask these ones will tell you, because regularly I always see those ones in the house, and the mom will be talking to them towards elections. So I said, go and ask them now. But they're not going to give you the exact answer because they don't want you in there. They want you to go and work for them. And I was right. She was told if you go for the horse A, you will start in the grassroots and go up the ladder. So I said, you know, this is what they said, that not you, grassroots. You've already done everything. Then 2 days later, she told me, no, I'm going to horse B. Yeah, but she was not sure if she would get Harare or... Then that's when she decided, I think I'll get the answer if I go to Mkomo Oliver. Then she tried to Matsika. But I was skeptical because knowing Sekuru, where she put his money on the horses. So I was not sure with this. Sorry, Sekuru. So anyway, it is their 2 brothers and sisters. They went the talk. When she came back, said, okay, I had all the answers I need. I'm going for it. Then Mr. T posted to retire. So all this was there and we could see. And she fought her race. She ran her race. It's now, she's just waiting to get her medal. So it is through these prayers, Father, actually for another mutation. Tiwa Batsiri, it's a case in which gold medal. Especially who are storing position, Kwasha, Pagatora, my Pagunogara, and the moment I come to get one microphone, everything just went. So the patient yet and my sister. Never school. I think the other ones are more, I don't know about Shika, but Sharon will mention your name also. Thank you so much. Ukoma Chris and Lukanga, thank you so much. You have been there. Even I was very far away. Mama Wanongokira was that love because he was surrounded with those ones who love him. Thank you so much, Nkomo, for taking the lead in home. Thank you. I want to tell one Elaya Nemazwake Atipa. To tell anyone, Ngoma Chris Munga, Ngoma Chris Watawazi, Ngoma Chris Katiera, Director of Education, Muluru Harare, Sakino Tenda, Ngoma Chris, in the Basarao, Lokosha Dai, Tungamira schools of Harare, as a one who was a carry, a good Timangi Bachi, a family of Samaiba, Tatura Tenda School. Panama was Oswika, Panama Batirabaya, do rector of St. Paul's, Highfield, Church Kwedu, Gativera, is a 2 fathers when I should have Panama, Babatirabaya, St. Paul's, Highfield. That was a character. Vaimo, I can't say that. I saw it was cold. Denford, in God's way. I don't put a money for WhatsApp, and I'm say, hey, Denford. It's no more about WhatsApp. They go back at cold. I see no one canceller when Chimoino, Denford, in God's way. Pamena MP, and the Mamma Tona, Zukari, Tona, Pinda Motia, Gray, Rotten Rokoti. Machita say, Machita, Joanna Mamudi, Honorable Joanna Mamudi. Very well, honorable. MP, Mugataza with a bridge, but on the Bambanga, Mujakara, Mulimchap, show nice of it. Honorable Joanna Mamudi, one MP, when she go in Tinofara Kuana, Fumo Padamwe, Bandasia, or Kids. Sakama, they program, so tell one later. Telephone
kuGlen Forest na 2 o'clock kwezve pana papayadyiwa chikafu saka vakutera vese tokumbira kuti mungoita pa 1 minute nekuti chazopa zvekare mukana kumapoliticians chavakumbirisa chaizvo zvekare kuti nguva ipfupi asi vangotauro kwechinguva chipfupi saka Sera muzukuru Sera mwana waStephanie chatauro mazwi mashomanana uyo haanetse kana kumubvisa pamicrophone kana anyakutaurisa saka muzukuru Sera ndiachataura achateerwa nemurora maichapu motoswera pedyo moyozogara pamacheya ari panapa sawira gogo chimbetete munge muri pedyo zvekare mese ndikupai ma 1 minute ndikuva makataura kumbadai Pamusoro yesivatungamiri vari muno ini ndini Sera mukuru waSpan ndindaigara navo for long kubva vachiri kuchireti vari kuRed Banner tiri kamwana kadiki kusvika ndinoorwe ndinavo mbuya vakarwara for long ende vakavavhura organization yavo vachindiudza zvese zvaiitika vaindiudza even kupolitics zvese zvaiitika vaindiudza even musi wamaiti vakachema vakauya kumba futi vakaramba vachichema honorable advocate namusamuchamisa makazvitaura vakauya kumba vakachema futi I was there always to comfort her kuti gogo zvinoita. There comes when she was serious vasisakwanisa kuramba vachifambira organization yavo tikavati gogo sezvo now muna completely blind, give me the papers, I can fight kuti zvinhu zvenyu zviite. Ende ndakafighta zveshuwa. Dzimwe nguva ndairara kuma3. I would want to thank my husband, who was very supportive. Ndakaita rana wavo, ndakaita makumba avo, ndakaita maziso avo mbuya vangu. Organization yakaregistrwa and she was happy. I think by that time everyone vakaona kuti vapamakavaona vaitonge vaita zviri nani because she was happy kuti muzukuru wangu vaita zvandandichida kuti organization iwe successful. Mama venyanya kuenda kuhospital indairana ndaimhanyirawo zveorganization kuti iite. Ndakanga ndava kutoleader maboard members avo and after ndawana certificate I told the board members kuti ndozvaitika ndikanoudza gogo as well. Vandazovaudza kuti board members pagroup that I was suggesting kuti tiite launch our company on the 10th of November. It will be a surprise for Gogo. As long as she's there, vakagara pawheelchair vachingonzwa kuti vanhu varipo and ndakaita iri a surprise also celebrating her birthday. But zvinokuita sezvo mama variwo vainyanya kufamba, I would just ask mama kuti maswera sei, gogo vaswera sei. Ndaiudzwa maadresi namama. So on Monday, on Tuesday in fact, mama vakandifonera vakati enda unotora gogo vako kuhospital varikufanira kubuda nhasi. Tikati okay mama, ndoenda. Tikaenda sezvo ndainyanya kuita mapaperwork yavo kuhospital. Ndakaenda ndikaswera kuhospital. Vachingoti tichikuda kuita mabill what not a lot. Ambulance yakazoya around 4. Tikaenda kumba ndikanwasiya. Tikati gogo ndakuenda. I would want to take advantage of user ambulance inondisiya kumba kwangu. Tikanzimira ndoda kutena. Tikati gogo, you can just tend by nevanhu veambulance. You know, I can't carry you. Ndakaita operation 2018 official. But yeah, I understand that kuti une problem insana muzukuru. But ndoda kuti undione ndichiteneswa, ndoda kutarisa uku. Ndikati okay gogo, ndakamira. Please vatene vakatenwa. Vandati gogo ndakuenda, zvikanzi wapenda muzukuru. She just smiled. Thank you very much. Thank you for everything. Ndo zvavaigara vachitaura gogo. If you do something nice, if you make her happy, she was just like that. Pasina 2 hours.
mama wandifonera uye vakuvarwarisa tikati okay mama ndakutomhanya kuhospital ndakufonera ambulance iri kuyazokutorai takazobva kuhospital ikoko kuma-am ini nokuni kwandaimhanyira musi wewednesday zveorganization mama vakaenda friday vakaenda thursday vakaenda friday vakaenda musi wetuesday pazvakaitiko tezvarangu vakaitawo problem vakaitawo accident vari kuhange so I go and see my father-in-law kuavondor vanditingofonera mama kuti koko vari sei vari nani saturday vaita vandatakadzika mama vakatoyozonoti zvarangu vachita it's not nice serazvomamira musha Sunday, ndakavafonera vakandikata ende ndakabvanazoitawo busy with the staff yandaita. Monday I called her, mama koko vari sei, and this was like koko ako achataura, she's not moving, she's not even blinking her eyes. I cried. So Tuesday ndakati kuna mama kana pane munhu anga akabhuka ndozvandawanzoita kana pane munhu anga akabhuka kuuya kuzona gogo tell that person to target I'm going. And ndoda kutenda Mwari. My granny was there when I was born hospital. And then I want to thank God because I was there on the last day and that I spent a lot of time. Now, it's a massager and it was just making sound if I talk. Ndoda kutenda Mwari for that. Ndautenda Sera msukuru mumazuva ake mashomanana todaidza maiti amuneyo mashomanana nguva yafamba nokuti na 2 o'clock tapedza kudya panapa tafanira kunge tava Glen Forest iye zvinodza kuti ta10 to 1 saka nguva yedu yafamba. Pamusoro baba, pamusoro isakabvera Mwari, ndingoda kupa mbiri rekutenda natete. Varoro vakachisa muri kwero, muri kubatikanawo zvandiri kuita here. Inini ndiri kurwadziwa tarasikirwa nemurungu wedu ende handizivi kuti tichaita sei. Pataiti patinenge tasangana zviya zviya haubvipo pana tete Feni usina kupinda muleseni, haubvi usina chawakabata chawadzidziswa cheupenyu. Ndiri mwana mudiki kuna tete Feni, ndiri muroora, ndiri mwana mudiki zvokuti bati ndofunga mungandineserewo vazhinji vedu mukati mudzimba dzakasimbiswa natete Feni. Ndo tete Feni fambai zvakanaka. Maiti akunogona kutaura saka ndo example yedu ndo inonzi best practice yekutaura panapa sotaura kwaita maiti avo saka ndakudaidza nzodzi yangu maichide tete ndozaka kutaura kuwekari basi nhasi nondinonga kukumbira kuti vakutauro mazimoshimani ndoda kutenda mufundisi wangu kuti matipira rukudzo rwese kune vanoremekedzwa. Zvatiri kungomhanyiswa zvamuri kuona my brother ari unfair. Inini nditi ndinogona kudimbura zvamudhongi wake. Ndinoda kuti ndikutaurirei kuti saka ndati wadzidzei mukufamba nokuti vazhinji makamuchirondedzera zvekurwara zvei handicharondedzeri izvozvo. Ndinoda kubvunza kuti chamakadzidzawo kufamba natete tairacho tete honorable isarasikirwa semhuri zvikuru. Kamuzukuru kangu kakomana kaivazira vaiuya kumba nevazukuru vavo vana vadefini saka amafriends. Saka ndakamusanangurira kuti anzwisise kuti tete havasisiko. Akapindura akati ndinoda kuenda kumafriends angu kuratidza kuti aiziva connection yemafriends natete honorable. Taingova tete honorable. Kwakazvarwa mwana kumba kwedu tete vakati ndiwo honorable. Saka kumba kwedu kuna honorable. Vese vaya vanoremekedza mahonorable mochiuya kumba kwedu muchizovaremekedza varipo. Muroora wangu iye mai vahonorable akaitwa empowered natete nokuti munhu wakanga achigara achibvunza saka muri kuitei, saka muroora ari kuitei. Muroora akati ndiri kuda zvekubheka
aikurudzirwa zvikuru kuti aite bhekari kusvikira arejista bhekari rake atori nebhekari anobheka. Teterai vane rudo, vane rudo rwakanga rusingasarodze. Ini ndakaita rombo rakanaka, ndinotenda Mwari. Vanoda manotsi mouya kwandiri ndokupai zvandakadzidziswa zvichireva kuti ndiniwo ndakuzokuyempawai pakadini, because ini ndakatoempaiwa zvikutaurwa nemusukuru izvo zveorganization. Ndindaiva muvheti wezvese, ndichitaurirwa zvese tichironga tiripo, tinozvitenda izvozvo. Ndinodazve kuti ndikuzivisei nyaya yekuti vaiva munhu akanga achipa zvine kupa kuno mufaro. Mufundisi rataura zvimwe, pane bhana riri pakona iro rakanzi youth. Bhana iroro ndo vakagadzirisa zvakare. Pane rimwe raida kugadzirwa zvera ndakandaudzwa kuti ndachida kuita remothers union, hazvina kuzoita saizvozvo, asi honai kupa kwakadaro. Kuhousebook kwatakanga tiri kwaingoti kukangotaurwa zvinhu kuti chirodiwa chakati, wanzwa kunditi kwakadi kundizivisa ndandisina kuzviona kuti mugrupu mataurwa. Saka pane muhwezva wataurwa namufundisi, kusiya muhwezva wezvinhu zvinobatika zvinoonekwa. Ini ndini ndinawo muhwezva wese vanoda kuziva, mouya ndichikutaurirai, inonzi trail. Aiwa, regai ndichienda hanzvadzi vamira pano, hazvingandinakiri, maita henyu. Tinotenda kuchibetete nemazuva mashomanana avasi munhu ari nyore kubvisa pamicrophone, asi nhasi uno zvandirerukira chaizvo ndoda kuvatenda vanzvadzi vangu. Zvino maorganization kwangouya kuti tizokuonai and acknowledge you, saka musazotaura zvakawanda. Sakile weyako wakamirira UPSU, Women in Politics Support Unit. Sakile uchiripo? Sakile Sifelani Ngoma. Makadini sangano mwana. Vanondiziva kuziva kuti ndinotaura very fast. Saka pakuningira nguva handizokutransport. Katama zvandichataura ndechikutaura very fast. Ndichataura ndichishandisa all 3 languages out of 16. You know you are really famous when you are now just called by one word. Sisi Feni was not Sisi Feni, she was Sis Feni. One word. She was born in 1951, before the UZ was founded in 52. She was born before the Rhodesian Stock Exchange was established. She was born before the Federation of Rhodesia in Nyasaland. She was born before. And she started doing her work as a Girl Guide. And those of us who are in Girl Guides, we all know, be prepared. It's our motto. Be prepared. It's our motto. She went into YWCA, guided there by her Girl Guide work, became the president of the Manicaland Tiwai Teens Association. After that, she left and became a temporary teacher, but teaching clearly was not temporary. She became a teacher of governance, a teacher of democracy, a teacher of political organizing, and a teacher of leadership, with women at the center. When she moved to the Federation of African Women's Clubs, what we now know as AWC, umama wafundisa ukuthi abantu bazaphila njani. And she did it at a practical level, she did it at a policy level, and she did it at an economic level. She was an organizer par excellence, Sis Feni. She brought those skills to Zurisen, where after a period of time she moved to WIPSU through the linkage program. And there she began to divine for us. She sharpened it and she introduced new language. She's the one who brought language 50-50 patafrapeli. It was before SADC gender protocol. It was before the constitution. It was before the laws of Zimbabwe. This is where now she sharpened her quiet feminism. She sharpened her quiet feminism. Helped us to create new language. She introduced Bara to push. Women must push. You must push kuti mubate zvamusingazivi kuti zvingawanikwa zviripo. You must push kuti muwanikwe kodzero dzenyu mudzibate mumaoko mugodzienjoya. Kwete kuti muve nekodzero but kuti muenjoye kodzero dzenyu. You must push kuti nyika yenyu igoita nyika yakugara. You must push kuti chero pamba pako zvinhu zvako zvirongeke uye mudzimai akarongeka. That was Sis Feni. Saka nhasi ndakudzingiwa papodium
Let us continue to push. When we are facing poor quality results, choose what it is come better half year 50-50. Teacher number teaching go pusher. Can I tell you ground? Teacher number teaching go pusher. Can I tell you that teacher number teaching pusher and put spend this so yao. Yaga put teaching no pusher. Pakara shaita shati kula. Thank you so much. Thank you to Sakila Sitelani Ngoma from the Women in Politics Support Unit. Muna, in your succession, Yaganagai, Wakasura Rishika and Sakila. Zimbabwe Women's Resource Center Network in the NRA, Nemada's Union, if I remember Pamuchi. Women's Resource Center Network, NRA, Nemada's Union, Chimoteta, Church, Mary Park, Neighboring Harare. Tinokutendai for observing the COVID set standards and rules. Ini ndini chairman and founder we National Reclamation Assembly. Tete Felichirisa Mangwenya was the deputy chairman to NRA family. We invited here to NRA simply for one reason. I realize that Tete Chirisa is the doyen of women emancipation and empowerment. And the issues as NRA, we are a youthful outfit. The first deputy chairman, Anunzi Messi Chakata, the president or former president where Junior Chamber International Harare and Zimbabwe chapter. Messi alipo auya leader Koronya walipo saka Messi ali youthful saizvo takaona kuti isusu taida kuti tibatsirwe on the pillars of emancipation takanangana nemadzimai saka Tete Chirisa vakatiitira role yakakura yatavanokusana tichitanga seNRA takatanga chinzi the 5 million vote effect taitanzwa zeki chititaura kuti muZimbabwe mune 5 million voters. Saka isu takati God given. Mwari achitinzwa ise maZimbabwe dzitatakura kudai. Dai tawana servant leadership. Tadeliver from the wretchedness, from the bottomless pit. Ini ndiri teacher by profession ndabva kuti kuna wakuru wangu education. Ndinozoti vanhu vese muzokude mutarise bhutu dzangu. Muzoone zvadzakaita. The incapacity. Honestly, this is myself. Ndakataura na permanent secretary wa Kutete Masango na minister wakanga achidwa nyanyusi ani masema minister angu we education vauya pa John Kawa ndikati ndiri teacher anorarama neurema asi makandipa bullet kuti muchikoro imomo. I'm a teacher kana makanzwa the bullet story yakaitika pa Dumba Secondary School. Ndini the founder we National Reclamation Assembly ndaida kurairwe pachikoro pangu na God anonzi Maungwe. Yet master wangu inini ndine ma-issues andida kutaura zvakawanda because iri kumaoko emapurisa ende mapurisa handisikuona vachindiitirawo basa saka I got so much disquietness in me. Saka we are saying that it is fine Zimbabwe now wachuka mutomato kana zvakaita red ndichada kutaurisa servant president Advocate Nelson Chamisa we are God given musatye Mwari anokutungamirirai love Zimbabwe. Ndakaita telephone call na president Chamisa akanga ari munyina wangu because iye mwana kwandiri inini ndaimesara siyana lemojongwe job scholar tafadzwa musekiwa ini ndiri gwesu ndinde gaticha achikufamba nemapatapata ndakatobva kudumba munetsoka sorry na trip transport ndichikwira mubhazi rashadi ndipana ndakadzana ngwari pake ndiri teacher saka tikuti isusu let's reclaim our lost livelihood but church thank you for observing the COVID set standards nezuro ndakaita speech wachuka mutomato mari komborera Zimbabwe hatichachi but the teacher struggle is real and true. Thank you. The union vari pano mainda wana vari pano vewisma chibva mauya vana just recognize you kuti muri pano hamuchataura zvakareba saka vewisma vehouse group
Church of the North yakupedzisira neGrassroots Empowerment Initiative Organization muyaimese tikokuonai hamuchataura zvakawanda nokuti nguva yedu yafamba yekuti tikwanise kudya nekuenda Green Forest. Saka vese vandadaidza muyai tikokurecognize you say something zvepapostcard wamhangopfura pamusoro MC pamusoro yevafundisi pamusoro vese vanoremekerwa. Ini ndakamira ruwadzano rweMothers Union rwepaSt Peters. Tinoti tarasikirwa zvikuru naHonorable. Vakanga vari munhu akazvimiripisa, vakanga vari munhu ane rudo, munhu aisapota zvese zvaitwa neruwadzano. Kunyange vari pavakarwara, she was always there for ruwadzano. Saka tinongoti Honorable vazove murugare. Maichimetete kumba kwangu kuna Honorable pavakauya kuzoita makorokoto vakati kune mwana wangu tana Honorable MP ukura uite MP masvita yenyu. Tenda mai magaya nezvinongwa kuya veWisma pamusoro isangano zvedu rakasanzwa naMwari. Ini ndakamirira Wisma yepano yepaSt Peters. Tarasikirwa zvikuru naSisifeni. Sisifeni munhu airayira ende munhu aikurudzira munhu anga aine rudo. Tiri kuchema veWisma kuti tichamuona kupi munhu akaita saSisifeni. Tiri paWisma ipapo toda kutenda vedhayasisi Maisondo, chairman wedu wedhayasisi ati auyawo kuzochema nesu. Ana Maisondo nana sekretara wakasimuka vauya kuzochema nesu vatibatsirawo. Toda kuti Mwari Sisifeni vafambe zvakanaka mazviti. Tatenda zvikuru maigwanya vakamirira Wisma iye zvino muzvarenyamweda Coastal Hills House Group. Pamusoro vatikuta vese ini ndangotenda nenguva yatakaunayo natete Chirisa vanga vari mama vangu ende munhu anga asinganetse kushanda naye muhouse group sezvangotaurwa kuti maiti mukangoti zvakati vaikuedza voti mari yangu iyi kana tichakati changu ichi munhu anga asingakwanise zimwe nguva yekuuya kumahouse group kumameetings atinoita. Saka asi still iye ndo heri kwavo nokuti asingataisiya kuti havasi kukwanisa kufamba vaibva vachema kuti vedu vemunoramba muchindivinga asi nandiuye sei tikati aiwa ndozvatakamirira ndobasa redu iroro. Ini ndakazvimirira ndabva kukotsiyo ndine 2 pesi dzangu dzebhutsu dzandinadzo mukazondiona ndakapfeka dzeredhi so handina dzimwe bhutsu dzeredhi ndivo vakandipa. Saka ndinoti mama zororai murugare. Vakamoto vari vano here vakamoto ndimuti ndovakamira sangano rerambotaurwa nasera rakaumbwa natetefeni mukristu sanete namata urende regai ndiitende ndofunga ndichiti mukristu sanete today tinongorindira basa rakabatwa namama Chirisa muGrassroots Empowerment. I am a board member muGrassroots, and this is an organization. It's very hard for us to lose a visionary and a founding member who was also our board chairperson. And many have been asking us for organization. Donzo organization was women and young people empowerment. So we are very depressed, and zvatinoda kuchema muzvala nhasi it's about zvakafanana na graduate waenda kuchikoro 4 years when you are about kuti graduate wobva wafa baba mavaka imba yenyu maunoipinda mobva mafa mutato maugadzirira zvese makuda kuti aiwa nguva yakwana then we lose you. This is the same story with Grassroots. We were supposed to launch the organization on the 10th of November on his birthday. So it's so depressing for us to lose it at this time. But it's not in that Shepherd Sayo Basa. Thank you so much. I think in our last board meeting, she gave us Sarah. She had a reason why she gave us Sarah. We hope Maralim Basiri Basa Shepherd Sajaganaka. And Shepherd Sandnoti, I see you, or when the time comes, I'll be at your door. Kutiko Petsa Basai. Thank you so much. Pamusoro isangano dzvene rakasarudzwa naMwari. Ini nangu nasiri paprogramu asi ndaremerwa kuti tiende takadaro. Mai Chirisa tainamata navo St. Luke's muFakosi vari musection 9. Ndinodaro kuti vazhinji vekumFakosi vanoziva kuti
section yedu yakanga iri mhando yepamusoro-soro, maharvest, mathanksgiving. Part of it was part of from this woman. Saka ndinombona vosukumukira kutenda kuti Mwari vanzwirewo tsitsi, Mwari vafambe navo murwendo rwavo. NdiJesu Kristu tenzi wedu. Awatinotenda vese vatauriri vauya kuno iye zvino nguva yasara takuibva kusangano raipindwa naCCFENI reMDC Alliance. Saka tichakumbira Lavmo Chinoputsa anova Deputy Secretary weInternational Relations weMDC Alliance ndianodeputiza Great Sister wayo ari apo. Saka Lavmo we're giving you what 6 minutes. No, we won't give you 15 minutes. We live in the African Olympics. We're giving you a very little time to tap into the Green Forest. Saka vanhu vangobatanza zvese in 6 minutes. Mayor pamwe naadvocate pamwe nevamwe vachataura in 6 minutes, please. Ndinotenda mukoma maso. Pamusoro vakuru zvemoya vari pano, pamusoro mhuri yaCCFENI, pamusoro mutungamiri wese weMDC. Hatinoda kupedza nguva tiri pano. Tautenda mukoma John nekutipa nguva shoma tichatirai kuti tibate kana tatadza munotiregerera. Chekutanga ndichida kupedza nguva yenyu ndasimukira pano kuti ndinge ndichichaira chirongwa ndinokwanisa kutaura pamusoro paCCFENI. Ndichakumbira vakawanda mundiregerera, asi ndichamboita kuti musunge muri pamuri nekuda kwenguva yedu, asi ndichaedza kuti protocol yedu ndapiwa zvakare signal. Kana kwedu kana wapiwa signal unoita saizvozvo. Saka ndapiwa signal yekuti vamwe vese tichatiregerera kuti takutadza kuzokusungudzai, asi ndoda kuacknowledge kuti pano tine utungamiriri wese kubva kuna kansela ward 16, tina MP zvakare pano vemuno Marare West vanova ivo Sisi Johanna. Vana ndichida kuti ndipe mukana, asi nekuda kwenguva ndichapfuura ipapo. Kuleadership yedu yeNational Executive kwakanga kuchigara CCFENI, ndaona vana baba Baskit vari pano, ndiri kuona vana mai Tome vari pano, ndiri kuona vana mai Ngwenya vari pano vanobata vari kumadzimai. Toda kugamuchirai. Pane dare redu guru reStanding Committee riri pano. Tina Sisi Gladys vanova ivo mukuru wangu kuInternational Relations. Tina mai Timbias andiri kuona Deputy Treasurer General wedu webato. Tina zvakare Deputy Secretary General wedu baba Chimini vaiva chairman waCCFENI kumanika youth. Tina zvakare meya wedu vari pano, vari Deputy Secretary wedu welocal government, baba vamafume vari pano. Ndichakumbira baba vamafume mungouya pano zvema-second state chete musangane nevana venyu. Tinokutendai masikati sangano dzemiramari, masikati guta rarasikirwa zvikuru, asi nekuda kwenguva handichatauri zvakawanda. Ndiri ketendereza isusu tine vakuru kupati kwedu ndo vandicharegera vachizouya vachizotaura. Ndoziva zvavo vari kundipa ziso, vanga vati inini nditaure asi ndataiwa hazvigoni. Muti mukuru kana iripo, miti midiki haitauri naika. Asi isusu seguta tarasikirwa. Zvatichaita ndezvekudaiwo tine zvizhinji zvatinokwanisa kupa mazita. Tine zvikoro zvinonzi Budiriro 1 kusvika Budiriro 7. Tine zvikoro zvinonzi Mufakosi 1 kusvika Mufakosi 7, Glenview 1. Setisina mazita. Mazita emagamba akaita sewawo. Tine marodhi mazhinji asina mazita. Process yekukumbira mazita kuCity Council iprocess nyore. Saka nemvumo kana Advocate President Nelson Chamisa vatibvumidza, isusu seCity Council tichaona zvakafanira kuti titsvage chikoro kana mugwagwa watichanema kuti CCFENI. Tadaro nokuti munhu akabetsera vese vekuMDC madzimai, vese vekuZANU-PF madzimai. Handifungi pane mudzimai angamira mumugwagwa wekuti tipe mazita akadai so kumagamba edu. Naizvozvo ndinotenda nebasa ravakaita. Izvi ndizvo zvatichaita sevaridzi veguta, sevakuru veguta. Ndinokutendai. Pachinano changu ndichati vesekretari vedu vatibetsere kudana president vedu. Chekuti vanhu vachifamba naCCFENI mune zvatongerwo wenyika vangouya. Ndakutendai, ndoda kutora mukana uno zvakare kuti ndikusumudzirei Davhita wedu watakapiwa kune zvematongerwo enyika. Ndikusumudzirei murume mari yatakapiwa yekuti tivandudze nyika ino, tigadzirise nyika, zvinhu zvifambe zvakanaka, tipinde makereke tichifara. Baba
vanotitungamirira kuMDC Alliance vari baba vakafamba zvako zvikuru naSisifeni vachamisa president Advocate Nelson Chamisa. Ndinoti yakutore mukana uno kutaura nemhuri yeMemborei uye nemhuri yaSisifeni. Pamusoro sangano jendera Mwari ndakumbira vamafume kuti tichauraisa baba eguta kuti shoko rifambe riende mberi muchimirira musangano wese, asi ndaona kuti musikanzwa uripo nokuti nguva kana yanzira vamasuku hapachina. Handidi kudzorwa zvekumotilande commission vamakambondikoka kuya, saka hatina nguva. Indakangoti ngachingoti gava vachinda kunotya, asiwo ndisataura ndichipa mashoko ekuremekedza gamba tetatadza pamberi paMwari, nokuti chiitiko chakadaro chinotendedzwa. Kudya kungatouya pamashure, asi tazadzikisa chiitiko ichi munyika yomweya. Saka ndinotenda baba vaMagaya neshoko ramaparidza mufundisi. Ndambofunga kuti ndakutobva kwandinopindira chechi ndouya pano. Maparidziro amaita ndayatsodzwa kuti zveshuwa ishoko rokuenda kudenga, rekuti munhu haufani kungorarama njee, kunyanya isu vepolitics. Munonzwa ndinei chiti 2023 ndiri kuda kunodya nini, 2030 ndei ndiripo, wauziva ndani kude kuuya. Saka baba tokutendai neshoko ramaparidza randibata munongonoshinwa neshoko zvakasiyana. Ndinratibata richienda ikoko kune vamire ndine nyaya navo nemararamiro atinoita. Haleluya. Ndakutenda St. Peter's Anglican Church. Kwaya maindiro ayo matozondishamisa pati papasina practice. Nokuti ini tani kuenda ndichiti vanopractice zvakawanda. Na 142 maindiro ayaitwa ndozivangu hapana, ndingatokata kutaura kwangu mungondinyorera 142 tipe kuremekedza kugamba kuitira kuti tizive kuti kuna Mwari kudenga vanoita zvose, nekuti tinogona kunakirwa nekutaura tese tinobvunzwa kuti muri panyika makaitei nenyaya yebasa rangu nenyaya yezvirangu. Saka ndinokumbirisa baba vaMagaya, ndakutora chigaro kungokumbira kupurikidza nemi baba zvomweya nababa vagwese, ndachikumbira kuti kana tikangopuwa 142 himu zvingatitira zvakanaka. Ndobva ndapedzisa murwa Mwari. Munotitendedzera masuku. Church baba vamasuku mubasa ratinoshanda tikasava nevarindiri vomweya zvikatibata nyika inopinda pakaoma. Saka vafundisi motobata basa nokuti kazhinji vese vanobatwa nemadhimoni vakumatongerwo enyika vane chechi dzavanadzo, vane vafundisi vavanavo, asi kuti vanenge vachipumhuka kutiza vafundisi vavo voita maitiro avo. VaMugabe vanga vane katolike, vaTsvangirai vanga vane Hwisiri,
umwe wangu alipo yanditandaza kuti yakendei asi une yakewo ini ndine yanguwo nokuti handitori hangu nerejista yemachechi evanhu saka tinotenda kuti vafundisi basa ramunotibatira nyaya yematongerwo enyika rakatikoshera ndandipataure ipapo nokuti nyika kuti ive nerugare ndokunge vafundisi vachibata basa ravo. Ndinodayira kushoko raMwari kuna Isaya kunotaurwa kunzi zvikara zvesango uyai muparadze Israeri nokuti imbwa dzinofanira kunge dzichihukura hadzisi kuhukura dzakanyarara nokuti vafundisi ndo vanofanira kunge vachigundusira zvikara zvesango munyaya dzematongerwo enyika kuti basa redu rifambe. Ndauya nehama dzandinazo pano baba vaChimini ndovanga vari chiambe ndafanira ndasumuka sine time tatirega timboti gwi mungoonekwa vaChimini secretary general deputy vauyawo pano vachibata basa nevamwe vatungamiri vandinawo national executive vatichakusimudzii kuita maitiro edu netime. Vamasuku is very strict on time asi tokutendai nekuuya kuzochema negamba redu all the protocol tinoiremekedza leadership yedu up to the last level. Nzimayo anga ari unified ndokutorwadziwa kuti panapa hatina parliament yose taifanira kunge tine parliament ZANU-PF MDC because vakaisa mhodzi muna MP wechidzimai wese wamunoona ari muparliament neconstitution. Vanasakira mangoona kuti vari kufamba mugwara iroro but munhu akatanga nenyaya mudzimai kuti nyika yedu iri too polarized. Tinovavana nenyaya dzematongerwo enyika tisingazive kuti zvinopfuura izvozvi pari kutaura kudai vatsvangirai havasiri pano vaMugabe havasiri pano vati zvikara zvakatatsurana ndongeke zvinova nemore time for dialogue because vari vese vachifirwa kumwana takaiteikanyika hatidi tsika iyoyo kuti vanhu tinokonana panyika totadza kuonesana gwara rokuti nyika yaende mberi. This is what she represented. She was not partisan in her approach, she united people. Angasina ZANU, angasina MDC. Though I believe her more in the light, ratinomirira isu. But angasina iti zvemapanto. Aibatanidza angarichengawo semubatanidzi. Anoita kuti nyika iende mberi. We salute her for being a unifier. We salute her for capacity building. Kumadzimai ma-MPs. We salute her, even the quality of debate. Panandichiri MP. Indaenda kunoona nemukomana avapo ari president. Ndine ndiri mukuru wekupikisa. Iye ari mukuru wekuhurumende achitedzera vaMugabe. Ndaenda kutinda tinotinda zvipakira zvematsenganzungu. Iwo ndo aizosunga kuti manyanya zvipakira zviwanzwi. Votaura zvinovaka saamai. The motherly touch. Vaivaka. Ndandikutaura handisi kutaura waMasuku because ndoda kuti nditi wafanaka. Mabasa avo anovatevera. She was a true unifier. Zvataurwa nasekuru kuti vakauya kwamatsika vachiti toita sei zvinhu zvofamba sei ichokwadi. Isu takati sisifeni necontribution yavo. Isu we believe politics is about your contribution kunyika. It's not about nyaya kuti oda kuva chii chete. It's about what you want to do for your people. She had a lot of quality. She had a lot of contribution. She helped us to develop a gender policy. Ndosaka mchiona vaMasuku gezvino. I have more women leaders around me. Kubva kuma-spokesperson, international relations. Ndakatopingudzwa nabva kumasvingo ndasingazive kuti kunoita mukana yakafanana. Kumasvingo ndaingoti baba mtungamirai, maiteverai. Asi ndakaziva kuti baba pasaiti, mai pasaiti. Ndokuti mufambe muchidhonza nyika kuti iende mberi. Ndinokutenda isisifeni necontribution yakadai. Nemusirimi vakatidzidzisa kuti an engendered organization is an endangered organization. Takazvidzidza izvo kuti chiorganization chisina kuremekedza madzimai haaendi mberi musangano uyu. Kana nyika yakadaro haiende mberi. Saka tinotenda nebasa rakaitwa naSisifeni. She was a powerful source akasiya legacy yokubatanidza vanhu. Legacy yokuenda mberi. As you can see, she was a woman of faith, a woman of excellence. A Proverbs 30, one woman. Mudzimai wokuti unoti kuchidai unoona kuti apa ndo pane mudzimai. Tinotenda basa ravakasira. I would have said much more, but I didn't go on because legacy yavakasiya
ndo yatinoremekedza. Tine urombo kuti vasiya tisati tayambuka kuenda Kenani naona ndo marizo yenye promised land. Isuwo tine promised land pano panyika tisati taenda ku promised land chaiyo. Takatongorera asi tinosvika. Tinotenda kuti basa ravo mwana wakatisira mukoma Elaya. Ndoona kuti basa rakasiyiwa namai kutokuendera naro mberi. Hapachadikurisira munzira. Yamakutati team B and no team A. Yawakaramba no team B. Saka ndotenda kuti ticharamba kuchibata basa kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Zvamunoona hama dzino tafirwa isu tarasikirwa negamba. She was in the national executive. Executive yedu zvataurwa naBishop ndakataurwa kumba pandakabata maoko. Haimbopindwi. Unotopinda wapendengu wakuona kwangu wakamira sei. Ndaitauranga mukaka une mutuvi, une mashoronga, une cream. Mutuvi ndo unosara inenge mvura ya. Irimo mutuvi musangano. Asi nenda kuve nesimba musangano. Uri mutuvi kudaro. Koyo wamashoronga nenda kugadzikane mukaka. Asi koyake pamusoro cream. Ndo kwanga mune musikanawo. The cream yepamusoro. Saka haiwa tarasikirwa vakashanda zvakanaka navatsvangirai tikasiyirwawo basa tachifamba naro. Siramba tienda mberi nebasa kuti zvinhu zviendeke. Church ndiri kurwadziwa zvikuru. Ndaida ndichataura nehama yangu kuti singazowirirana. Church yakufanira kuti ibvumidzwe kunamatira nyika pasina ma-restrictions. Hongu kune COVID. Asi nyika inofambira mberi kana kereke ikapuhwa basa rayo kuti pakasagadziriswa nyika yomweya nyika igadzirike. Saka tichata kuti haiwa chechi ngadzitanga kuti vanhu vachiita social distancing makereke anamatire nyika nokuti dhimoni riri muno munyika rakaoma. Rikasanamatiriwa zvine simba tinowisirwa pasi. Munongoona mabatirwo akaitwa mapuraisi dhimoni rakabata. Mari yakabatwa nemadhimoni. Mukaona migwagwa yakarohwa nemadhimoni. Mukaenda kuzvigaya kune madhimoni. Mukaenda kumaruwa kune madhimoni. Muhomwe menyu chaimo dhimoni iroro rimo. Saka nyaya inoda kunamata. Ndakagadzirisa nyaya yekunamata. Ndotenda vana kuti makashanda zvakanaka nasisifeni mukavapa kwatiri tikafamba navo zvakanaka. May God bless you. Tinotenda vanhu vaMwari vatitora zvakanaka. Isinonzwa kudziyirwa tangouya kutipe mashoko ekubatanidza. Handidi kuita sasekuruchirisa vatine short yovarova mazwi ese. Ndo template yatoda kuteera iyoyo. Vaita basa. May God bless you. Toda kutenda Advocate Chamisa, President VMDC Alliance nemazwi avo uyezve toda kutenda imese tasvika kumagumo eprogramu yedu nguva hatisisina. Saka chikamu chakuteera ndecheboard viewing chingobuda muno pane ma-saving points mairi ekuti tiwane chikafu chedu towataenda kuGlen Forest. Vanyarikani vedu vachaenda pa-saving point ekutanga. Maichimbetete vachavarakidza kana maasha atumirwa maichimbetete achavarakidza kuti ndeipi asi ndeyekutanga kunoku ndo kunoenda vanoremekedzwa vedu pamwe nevafundisi vedu and then vamwe tese veruzhinji kune imwe saving point kana mamwe saving point ari kumberi uko. Saka toda kutenda imese, toda kutenda vafundisi vedu nguva ino ndakuidzosera kwavari kuti vachisedzisa toita board viewing yedu tofamba nguva dzafamba kwasara 30 minutes chete panguva yatinodiwa kuGlen Forest. Saka ndakutongera kwamuri baba Maganda. Masita edu baba Masuka tiomberere maoko. Tafika panguva yeboard viewing yedu yatichatanga nevari kumashure uko kwekupedzisira uko. Tinouya tobva taona tobva tazarurwa apa tokuti vatu vabaite mugwagwa vanobuda nawo vobva vabuda vakuto. Kwaya ngatimbirwe nekwaya. Ngatisimukei tose patambira board viewing tione mafambiro. Oh
cannot take a good picture from here. You're supposed to be there. As a parachute remember that. Even from now, look at the way back. Now we are like, oh. And now we are like, even because the Barcelona picture from wherever we want.
Chiupopa here. Mushandire
Yes. Okuno, I don't know. I'm sorry, man.